Vairamba kutama apa vachitoita nhaurirano dzavo dzavaiita mambo dzokusvika kuti zvona eh, mukadzi wangu musi wa 6 taitambotama ndati baba mhepo iripo ka zvinozopedza taparamura mhosva ngatibvei mukadzi wangu akandibloka nhamba dzangu mama first born yangu kumamba shara ezvino ndakutoita mhaka handisi kuonana nanambuya nanati zvakanaka handisi kuonana na asi unondikurada ouya panapa vachiti vada kundiridza vada basi ezvino ndabvisa mari mambo yanga achiuya akanditi ndine vana nine vandinavo vakasiwa nomukoma wangu nevana vangu mambo handiti vatiri kuchengeta inini pamari yanga achifanira kuti ezvozvo izvi vana vari kudzorwa asi kugara dare kuti ndiyo ndibvise mari panapa iye ari kuti anodyei ndo pandakamutaura ndakati utaninga wafikisa inini wazvifikisa ukafikisa nevana vako nevana vedu ava handiti chimbonyarara ndazvinzwa inini ndinodana nemukadzi wake ndakarara nemukadzi wake zvakasvika pakuti iye atenge demo roda kuti tena inini natsei kufunga makabatana Eh, nda kutaura zvimwe zvinyore zvinoita kuti unzwisise. Iwe uri sahwira wangu, iwe uri sahwira wangu, adzimai vangu ndisahwira wako here? Ndiani vako? Unoziva here kuti vana vangu wandotamba navo unogona kuvaroora? Unoziva here? Eh, ndo zvandikukudzidzisa kuti vana vangu unogona kuvaroora, asi adzimai vangu haufaniri kuseka navo, haufaniri kuvabata maoko. Saka iwe wakatadza pakubata kwakaita. We are Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry free. Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at plus 26377487263. Mana munofanira kuita respect. Yakudara mambo sei uchitipi chikomba chemudzimai wako. Mukadzi wacho ari Endai panze. Mukadzi enda panze toni. Mukadzi imi mukadzi. Taurai tizwe. Tipe claim, tipe claim. Ombe, taura. Mambo panhau yekuti sei handisi kuramba kuti ndakamuti ari kufambidzana nemukadzi wake. Chinhu chakanditora kuti uyu ndiite ari kufambidzana nemukadzi wangu mambo. Pokutanga chakandipa kuti inini ndiuno kuti pane zviri kuitika. Ndakati ndichienda togara paimba tairoja pamba imwe chete. Ndakati ndichienda kufront nemukadzi wangu tichingosvika iye haana kumhoresa ini akaenda kunobata mukadzi wangu kumaoko pamhoresa apa ndanyarara. Kwabva kwati umwe musi mambo ndichitouya ivo havana kundiona. Ndakaona mukadzi wangu pakati pane dzimba dzemulocation kuti imwe imba uku imwe imba uku. Ah, Ya. iwe ndokuti mukadzi. Eh, eh. Aye takatanzwa uyu. Eh. Inini ndauya kudare nenyaya yekuti murume anonzi Lucius Rati ari kuti inini ndinodana nemukadzi wake, ndakarara nemukadzi wake zvakasvika pakuti iye atenge demo roda kunditema inini ndokubva tamira kubva musi wa 16 16 eh, January ndichitarisira kuti nekuda kwezvaataura uyo ane zvaachaita ndobva ndanyarara ndikaona kuti hapana kana zvaari kuita semunhu ari kuti atadzirwa haana zvaataura haana zvaaita kusvika ini ndazoona kuti nekuda kwekuti akatenga demo handizivi zvaanondifungira uyezve handini handabva ndakaudza mukadzi wake kuti shoko rokuda saka handizivi zvaanondifungira ndozvakaita kuti ndiuye kudare kuno Pamusoro mambo. Eh, ndisati ndataura nhau mambo, chokutanga ndechekuti vanhu ava mambo eh, vada kutiitisa mambo. Sei ndiri kutaura kudaro? Inini ndatenga inini pari kuti ndakatenga tema ndakatenga demo akaziva sei kuti ndatenga demo poshi Pari kuti inini handinai nhanho yandakatora panhau yekuti iye ndiri kuti ari kufambidzana nemukadzi wangu. Mambo inini ndinoenda kumasowe, Johani Masowe Chishanu. Nhau iyi yamira mambo pamberi pedu isusu pane izwi. Ndakaenda kuizwi. Izwi rakati e, chitendere chedu tsananguro dzedu hadzitendere kuti muende kwamambo. Kana kumakoti chaiko chaiko hatitenderi isu ndorichi wakaenda kuna mambo e, iwewe uchamira wega uchange usina e, izwi rakati wakaenda kwamambo iwe uchaenda uri wega usina hwai noda kuti isusu vanamata tomirirwa nehwai mambo ndadaro ndozvakandipa kuti ndisauye ndaifana kutouya kuno kwamambo no eh. teerera ndoda kubatsira eh. zvese zvawataura ndazvinzwa taura pauri kuti sei zvaataura kuti chauno chivimbo nacho kuti andano mukadzi wako Totenda mama. Eh, ndanga ndati mamhurisiro akaita mukadzi anditi ndakati ndichiuya haana kundiona pakati pedzimba dzomulokesheni kuti imwe imba imwe imba ndakaona mukadzi wangu akamira pakati pedzimba ipapo ane intention yokuratidza kuti munhu ari kubva ukwavo vanotori nechirangano chokuti zvona eh, vari kuita se vari kumhoresana mambo Ndini ndichisvika ivo vakamhoresana mambo zvokumhoresana kudai so vaklipana chi ruoko handiti vaklipana ruoko ndazviona mambo ndakanyarara handiti ka ndanyarara ndati garei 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 ndanga ndiri mutakshop yanga ndakavhurira madzimai angu aya mumwe musi ndiri mutakshop ndakamira ndindaitengesa akasvika kamira obva tsonyana maziso nomukadzi wangu obva ndanyarara mambo nokuda kwokuti dambudziko randinaro mambo nderekuti ndakatanga kutaura hasha dzangu handikwanisi kuzodzikondrola saka ndotomanikidza kuti ndisabudise shoko kuti ndisazoparamura mhosva ndakabva ndanyarara Pasina nguva yakaendedzeka mambo ndakabva nda ndiri kumba ndopandakabva ndanzi nezi kuma 12 o'clock musi wangwari wenyumu yeyi zvakanzi dzika kuzasi uku eh, uende kunoona zvichiratidza kuti baba ava nemukadzi wangu vatori vese handiti ka ndadaro ipapo ndakatobuda mambo bva ndaenda panze ndaenda panze bva ndati ah nguva iyoyo panga pane hondo dzanga dzakasimukawo kumusha kwedu ndakati ko ndakatadza zvakanzi wakasvika ukaona zvaunenge waona usaite hondo unotakura mukadzi womuendesa kumusha kwavo ini ndakatobuda panze ndabuda panze pane hondo dzanga dziripo mudzinza medu dzakasvika kuti kuzotorwa mumukoma wangu eh, mumukoma wangu akashaya ndakati ndaka inogona kuzvikunda mhepo iri kutenderera inogona kuti bvuta ndaenda ndakazoenda kwakuma 3 mambo kwakuchena kwabva ndasvika ndakati iwewe pane mafambiro akuita chinja wakarega kuchinja ndichazvibata kupi kumberi kwanda kumubuditsira kuti zvona ndionhau yacho nemambo zvadaro tagara mazuva ndakati ndatouya mumba ndemhuri mbiri mambo nemadzimai maviri uyu mudzimai watikuta nezvake mudzimai akasiyiwa nemukoma wangu vandakatora eh, akasiyiwa nemukoma wangu wandikutaura naye uyu vandikutaura pamusoro pezvake ndadaro mambo Alright, zvakwana. Wayana nemumwe wako. Ezvinozvi mambo. No, zvakwana ukabatikana. Shedzai mukadzi awe. Ndoda kutaura nemi munonamata kwa kwaMarami kubva pana Johani Johani Abhero Abhero kouya Noa Noah kouya Brian aripo. Manzwa zvataura zvanga chitaurika. Makadii amai? Mune imwe here nguva yamunombotaura nowe kana pamukamhoresana? Muna pamukambobatana chishanu nyatsei kufunga makabatana munhu akakumhoresa akakudai e ubva ati e anenge arevei Anongokumhoresa chete. Hanzi chi? Saka apa muri kugara sei? Unogara kupi? Murume wako? Mayadi. Chanda kubvunza mambo zviri nani kuti wakatadza kukumbira ruregerero. Vanhu vanogara pamba pamwe chete vanokwazisana nemaoko pakuita sei? Mukadzi wemurume uyu handabvira roko rwake handikuziva mambo. Isusu chipostori chedu, chipostori chedu mambo kukumbira chipostori chedu isusu ka tine makwaziro atinoita, tine tsika dzatakapiwa nengirozi mambo. Tichibva ikoko mambo, chinhu chiri kundirwadza mukadzi wandiri kurara naye gumbezi nhasi. Handiti ari kundibikira mama ndakakutaurai kuti vakatogara dare ivava ava nevanhu ava handiti vachindigarira dare kuti ndizouya kuno mama chakandizivisa kuti vandigarira dare tisingaende kure mama ndichiuya ndichinyoresa panapa handiti ndichinyoresa panapa paringirina ndabuda kunze ndakaona kuti mukadzi wangu nemukadzi wangu nani vakagara uko vakutaurei mama ndakati usandiremekedzawo here kuti tauya kumukurukura mama Mambo ndakakutaurirai kuti eh, vachitogara vachigara dare mukadzi wangu uyu ndakabva ndati apa vachaita kugara ah isusu zvotochiita ngatitamei vairamba kutama apa vachitoita nhaurirano dzavo dzavaiita mambo dzokusvika kuti zvona eh, mukadzi wangu musi wa 6 taitambotama ndati baba mhepo iripo ka zvinozopedza taparamura mhosva ngatibvei mukadzi wangu akandibloka nhamba dzangu mambo ndaenda kunogadzira kunhu kwatiri kuti takaenda kunotama tichiti toda kuenda kugara handiti obva ndamuti ini ndakati pamba apa handichakwanisi kuita sei handichakwanisi chienda kupanze mukadzi tinoita kuti mwana asachene pamba apa handichakwanisi kusvika nekuda kuchimiro chiripo saka ini kana panobva nopedza kugadzira paguruka nemota ndokutakura akandibloka nhamba dzangu mama zuva rese kusvika mangwana mangwana acho obva ndati ndiri kubasa obva ndafonera mota kuti yozotakura uyu baba vakabva varambidza motikari kuti itakure zvinhu vachiti zvona zvanzi zvona pakabva vafona sekuru vacho vachiti zvona zvanzi e, nomupurisa wamambo wa hamufaniri kubva nokuda kutozokushai ndakati aiwa ini ndakutakura midziyo yangu inini foni nhamba dzangu munadzo e, ndinotori nemba yandiinayo nomwe mudzimai vanongoendesa kupi ikoko pane kuti imi mutasi akarambidza kuti zvinhu zvakatadza kutakurwa mama Hameno kuti mambo kundidherera zvakadii nhasi uno vauya kukoti kuno musi wechina musi wemandi mukadzi wangu akatorwa chikwee mumba zvakanzi muchaenda kusangana batini namaituwa havana kuzouya kupi kuno kuno nesu musi wefriday musi wefriday akasvika zvikanzi muchaenda unosangana nababa timi ikoko achiratidza kuti vane marovedzerano avada kundiita nhasi uno vandiuya panapa mambo matorero andakaita mukadzi uyu mambo ka akasiyiwa nomukoma wangu pane dzimwe hama dzangu dzandaona dziri muno first born yangu mukoma wangu achishaya ezvino ndakutoita mhaka handisi kuonana nanambuya nanatezvarangu handisi kuonana navo asi unondikurada ouya panapa vachiti vada kundiridza uda basi endozindabvisa mari mambo yanga achiuya vakanditi ndine vana nine vandinavo vakasiwa nomukoma wangu nevana vangu mambo handiti vatiri kuchengeta inini pamari yanga achifanira kuti ezvozvo izvi vanhu vari kudzorwa asi kugara dare kuti ndiyo ndibvise mari panapa iye ari kuti anodyei ndo pandakamutaura ndakati utaninga wafikisa inini wazvifikisa ukafikisa nevana vako nevana vedu ava handiti chimbonyarara ndazvinzwa Pamusoro chako inini kuti ndizive nyaya iyi pavaka ndokutangira pabvunzwa neava chakandizivisa kuti murume uyu atenga demo mai vaari kutaura vaari kuti mai two Ndinovati maiguru inini nekuda kwokuti vanobva kunhu chamwe chete nemudzimai wangu. Ndovakanditi bamunini nyaya iri kuitika iyi haisi nyaya yekutamba nayo. Muri kuzviziva here imimi kuti kuri kunzi kwatengwa demo ri kutengerwei mukati ani hanga zvandiri kuziva. Orit aiwa zvimwe zvese hazvina basa. Regai tipedze takadai so. Zviri munzira zvanga zvisati zvasvika. Asi mhosva yeuzvi yaanayo. ndeyekuti haaifanira kumhoresana nomukadzi asi wake zvichireva kuti anga achitogadzira dambudziko risingazoperi zvawakaita izvo kumhoresana nomukadzi womuzvirwa ende nyaya kana mukafarisa sei kumhoresana chete nemukadzi asi wako zviri wrong zvawakaita izvo hazvitenderwi Eh, ndoda kutaura zvimwe zvinyore zvinoita kuti unzwisise. Iwe uri sahwira wangu, iwe uri sahwira wangu, adzimai vangu ndisahwira wako here? Ndiani vako? Unoziva here kuti vana vangu wandotamba navo unogona kuvaroora? Unozviziva here? Ende ndozvandikukudzidzisa kuti vana vangu unogona kuvaroora. Asi adzimai angu haufaniri kuseka navo, haufaniri kuvabata maoko. Saka iwe wakatadza pakubata kwakaita eh. eh, izvozvo ndiri kuzvinzwa tichigara pakurarama kuti pambapa mudzimai wavo ava ndaimutomona semwana wangu nenyaya yemutaura kwavo handiti ka nini ndinoera nzou ivo amai vavo vanoera futi chii saka izvozvo zvokuti ndakavamhoresa handiti ka ee kana zvakaitika nditi ndakazvii zvakaitika ndisina kana imwe pfungwa already mina ndikutaurire teerera unzwe kana vakuru vakutaura usaenderere mberi unopara futi mhosva mwana haumhorese naye shake me hands ungoona uri kutowedzera dambudziko munhu wakutaura naye teerera unzwe ukutaura nomutongi zvandaifunza kuti pandaa ndasvikaka waifanira kutonyarara bozi ucharamba uchitaura uchipara chi mhosva mwana hauna nguva yanaye kuti naye hakuna zvakadaro mwana ndaamai vako wazvinzwa ka kare kare vamwe vanhu vaiti kana vasina hama kana vasina hama vaiti kana mwana wacho aigona kuenda pamberi pachuru achiti ndini chi ndakamirira amai vani achiviga baba wake manzwa ndechokutanga chechipiri hakuna zvakadaro mukomana wakazvitadza izvozvo zvinzwa izvozvo chete zvega zvega zviri wrong hakuna kudaro moenda kuchechi chechi inonzi chere eh, wakakanganisa unobhadhara mhosva iyoyo kutadza izvozvo unomubhadhara mari yake yakwirira dare yaabhadhara unomudzorera right izvozvo zvawaita zvokuti iwe wakabata mukadzi wake ruoko unomubhadhara 350 uyu dismiss ndapedza next ndoda kuudza mukadzi wacho ndikuudze mutemo zvaunoreva kubva nhasi asiye kumhoresana nemunhu auye akona kubva nhasi usamhoresane nemunhu zvachose uona vanhu vomhoresana nyararai ndoda kutaura taura mubvunzo eh. eh. Asi inini mubvunzo wangu ndizvozvo here kuti anofanira kupomera mhosva? Ah, unopomerwa mhosva wanzwa zvatataura tataura zvinhu clear nyaya yamataura mese uye ataura zvake zvaataura tambozviteerera hatina iwe wataura zvako tambozviteerera hatina patangoteerera ndepekuti no pane dambudziko ndepekuti wai wakazomubata chi ruoko wazvinzwa anombotaura zvekuti wakamusiyira makii anombotaura izvi nepo wazotaura ndiwe kupara mhosva wega nepo wazotaura uchiti iwewe mutupo wake amai vake inzou saka ndakamuti semwana izvozvo zvega ndozvakubata nenyaya wazvinzwa zvimwe zvese hatina kana kumbozvitaura izvi tambotaura kuti munodanana hatina kutaura izvozvo vakomana regai ndikuta kana maenda panze dzekuti vanhu namambo munoitwa.